Takauya kutenda Mwari. Takauya pano nezuro. Takauya pano nezuro. Ndina sisi vangu vachirwara. Ndina sangu vachirwara. Vasingatogoni kana kumira kana kufamba. Vangatogoni kufamba kana kumira. Vava nenguva vachinetseka nekuenda toilet. Vanga nenguva chinetseka nekuenda toilet. Tikatomboenda kuchipatara vakanzi nenge heni yavakambopiwa medication vachakaramba. Medication zvikaramba chizunga heni kuchipatara. Hazina kuchinja. Vakazoitwa scania vakaitiwa. Vakata scania vakaitwa. Tasata tonotora mapepers acho. Tasata tonotora mapepers acho. Ndobva tauya navo panapa. Ndobva tauya navo pano. Nezuro ndobva vana matiro. Takatomboya tikatombogara. Zvekuti tata kutoramwa. Ndanda kutoramwa. Nekuti iyo vairamba vachingo chema but hatisina ikwasa kuti iyo patikafungwa kuti pamwe hatisina achati iyo pa. Then ndobva tazonzi uyai navo apa mbava toyeresewa. Ndobva vana matiro namutumwa. Bava yereswa nebanga so. Kubvarisa namutumwa banga. Kubva ipapo kusvika izvezvi vari right. Bva ipapo kusvika nhasi wa right. Ari nokuti zvokwadi zvakanga zvandishunguruza. Zvandishunguruza ndingotenda Mwari. Nokuti pamwe pandaimboendawo kungondofugama pane vamwe. Ndaifugama kune vamwe. Zvaingopera kwenguva iyo ndakinda kumba zvotarisa. Asi kubva nezuro pandakaitirwa pano apa. Bva nezuro pandakaitirwa pano. Izvezvi handitori right zvokuti. Toita. Tori boss ngatoita. Hatori right vakanyanyisa. Ndatenda Mwari.